Madoka chere mabuja akanaka tauya nadzo nhau dzozuva rochinomwe mumwedzi uno wakukadzi ipapa nyasi tiri kutanda naye Jacob Mafume wakomana Jacob Mafume agotanikiwa pachena nokomisheni iri kuringa kutekedzwa kubasa muguta reHarare. Kusvikira Jacob atozoita kuti ndaakukumbira regerero kune wagari wemuHarare nokuti waribe chavari kuboya pane zvavanofanira kuboya, manyara akazara kwese kwese, zvinhu zvese zvindori pese pese, paribe chiri kutekaira zvinhu. Apedza ipapo akatanikiwa pachena akabva abvuma kuti inini ndiri kuzvibhadhara makutikutowo mari, pokare ndiri kuzvipaka zvinhu zvakaita sodzimba, masitendi, motika, mari dzimwe dzekutambisa nokudidi, ini ndiri kutambira paribe kana chiri kushota. Mhanduwe, unobva waita kuona wototi sei vanhu vakamhanyira kuti vatore zvinzvimbo kumakanzuru kuku zvanga zviribe chokuita nevanhu. Unobva wagutsikana kuti sei Chamisa akatiza akati aiwaba izvi zvaora izvi ndichazvidaba izvi, rekai tirambe hedu takaringa kuti zvichaperera papi. Iyo kanzuru yeHarare kwaiya gonzi yagonyorera tsamba vanhu vokukuwadzana 7 wakapuwa nzvimbo dzokuvakira dzokugara. Noaye vanhu vaZANU-PF vanoita basa rekutengesa ivhu rokanzuru zvisiri pamutemo. Kwaiva kuwanyepa kuti imimi bhadharai madhora 500 pamunhu mubodzi okuti tikubvumidzei kugara pamuri ipapo. Wakomana haidina yawe, tekai hedu tirambe takaringa kuti zvinopererepi. Ipapa tiri panyaya yebodzibodziyo kwaida reguruguru munyika ragotopa mutongo kureketa kuti kuchiribe kanzuru kana ani anobvumiwa kuenda kopwanya dzimba dzevanhu nozvigiredha. Aiwa tiri kuramba ichizvitenda izvi ndozvisvinuka kuno ipapa wakunyepera kungwara. Wari kuziva kuti pachiribe zviri kubvumiwa zvakadando, waakuti tipei mari. Warume haidiwo kukamana kwacho kwakaita kunyanya chaiko, zvinoita kuhwadza madhuwe. Rekai tigoramba takazviringa. Kubulawayo wanotengesa mugwagwa mavhenda kwai aiwa waita kuratidzira mhando wakati goti rekai kuti nyangadza tisiyei tisenze, kuda kusenzera mhuri dzedu kuti dziboyewo chokudya. Ewo ndiyo nhamo yemunhu wese iyoyi. Hurumende yedu nzvimbo yekuti iite basa rokutsigira vanhu inotoita kutsvaka pokuwasvina napo zvakaita kuoma chaiko. Tiri kuramba tichizvitenda ipapa kuti waita zvokuratidzira. Gurukota rinoringa nezvokubudisiwa kwemasoko Jan-Van Muswere adokerera ipapa ari kupopota. Mhanduwe akuja mashonja aribe kufetiwa chaiko. Akati vanakadzitapema akaenderera basa renyu rinofanira kunge riri basa rokunyepa nyika zvinhu zviri kuitika, asi wabi yenyu waakuita basa rokureketa pwito wachiita kubodoka kwakanyanya kunoti chazvipedza izvozvo nda kutokubatai mubodzi tibva takuisai kana mujeri chaimo. Orerere wazhinji wakazvizama izvo zvinobudaba. Ipapa pokare waribe kana mubodzi wanga wari kureketa kuti mbani agoita izvo zvavari kureketazvo. Chawanyepa hedu kana tikaboyana nawo. Wamunangarwa waburika munyika wachienda kuTanzania kumusangano kaiwo SADC no East African Community wakaringana nochokuita DRC. Kwai musangano uyu uchatandia mangwana. Rekai tigoona kuti zvinenge zviperera papi. Ipapa wachiwenga ndo wasiwa wachiwenga nyika. Rekai tione kuti zvinosvika papi. Tinenge tichikunyepai kuti wanenge wari kudini. Wamwe wagotoringira wakati apeno ndipo wachabva watoti munangaro waibva wagara ikweyo wiba mhanduwe anosiiwa achipenhuka. Wari kundoita zvawakandoita panguva yaMugabe akasiiwa aripo bakani. Rekai tirambe hedu tichiringa. Ipapa wamunangarwa nobato rawo reZANU-PF wabva wandoreketa wakati aiwa toda kupenhuka kumarinda edu kutoika Tinai Chigudu. Tinaye Chigudu aitiwa gamba ronyika mhanduwe.
idi zvavo wabi edu vanoita namagamba. Wadzimai obatoro ZANU-PF pokare nomakurukota wechidzimai obatoro ZANU-PF wanga wakaita kuungana ipo pamuzinda wavo ZANU-PF muHarare. Wari kuti tiri kuita musangano wokuratidzira kuti tiri kuda kutoti tienderere mberi nokuti wamunangarwa wasvike gore ra2030 waripo. Haha, wari kuzama idi. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvi nokutoti haiwa tiri kuona zvichienderera mberi. Ipapa nyasi kwai hurumende yatoendesa kudare kuti iri kukumbira kutoti ibvumiwe kubisa mimba yomwe mubvana akabhinyiwa nabambo wache kusvikira abata mimba. Mubvanayo ane makore 16. Idi mhanduwe pakaita kunyangariwa unoita kana kusaya pokutandira chaipo pasaya kuti wotandira papi. Rekai tigoramba tichiona Charlton Hwende kureketa kuno kwai zvinenge zviri kuita kumunyangarira ipapa. Mari dzinenge dziri kuramba dziita kunyura nokusaika pokare. Akanga atora chikwereti kuNamibia kuno akatadza kuchibhadhara zvokutoti dzimba nozvizvache zvaaisenzesa ikweyo zvaakutotoriwa nokutengesiwa newakuru wokumatare. Rerere mhanduwe, ukaona padari ibva waziva kuti paita kunyangariwa. Wamwe wagototi peno mariyo ndiyo agosenzesa pakutsvaka rutsigiro achiti ini ndakatengera vanhu vanosvika zviro 5 chokudya. Rekai tione kuti ndizvo chere mhanduwe kana kuti panenge paino zvimwe zvichaitika. Tinoramba takandoringa hedu. Bhangi ronyika kwairagototi isusu taakufunga ipapa kutoti tiite zvokuti tiunze imwe mari panotanda mwedzi yagunya napo. Mabuja takaita kunyangariwa. Ipapa unotoona kutoti paribe chizvino wakubvuma kawerewere manji kuti zigi raori aiwa paribe chiripo pazigi papa. Kuno rekai tigozoona kuti zvichaperera papi. Tikuramba tichifara nokutenda mumwe mufana nomakore 17 Tanaka Chatora kwai achatotora ipapa kutoti ahwine kuAfrica Amateur Championship yomutambo wegorofu. Tikuramba tichimutenda. Izvezvi ndiye akatotungamirawo. Akapedza wakadare ndiyawo ari kubva atotora mukombe. Kwaitoita kutoti chimugwicho chichi chaachatorapo kare sozita rache rokuti Chatora. Pakanaka apo. Toringadzirikitika pasi rese. Izvezvi wosasa noPost Bank muSouth Africa wagoti wakomana endai kotora makadhi matema mosiya makadhi ogoridhe amunawo kuitira kuti mukone kugoramba muchisenzesa nokusenzesa aya kupera kusenza. Masoja okuSouth Africa akagwarashiwa kunyika yeCongo kwai aiwa mutumbi yawo yaisiwa kunhandare yondege nyasi zvokutoti aiwa wakutobhurutsiwa kuuya peno pachabenuka Ramaphosa pachapera musangano weSADC ndipo wachabva waunzawo. Rekai tigoona kuti zvinodini. Tikuimba kuti wanosvika zuva ramangwana. Umwe mudzimai anga ari kutungamira kambani weExxaro Dhokota Nombasa Tsengwa kwaenda Tsengwa ndazvireka ini ndichazvidaba zvokuramba ndichitsengwazvo. Ati achadaba kutungamira kambani yeExxaro. Rekai tigoona kuti zvinoperera papi. Tinenge tiri kunyepai. Musangano iwo SADC takunyepai uriko izvezvi. Watungamira nyika wabhururuka wakaenda ikweyo. Rekai tione kuti wachaperera papi wanenge wachiita sei. Tinoramba tichikunyepai. Nyika yoGuinea kwai iri kuti tapedza chirwere chokurararara. Sleeping sickness pachirungu. Tikuti makorokoto. Kureketa kuti wapedza mosquito makuru otsetse fry. Tikuramba tichizvitenda izvo zvisvinu dai zvaenderera mberi zvakadando. Ipapa pokare kuAlaska kwai kuno ndege yenge ino vanhu 10 yatodhisapiya iri kuoneka bani kuzikana kuti iri kupi. Kwai ndege yenge iriyo Bering Air. Mhanduwe zvakaita kunyangariwa. Asi rekai tigoona kuti zvinoperera papi. KuBrazil wari kuchinja maitiro avanoita kuvanhu vanenge vakasungiwa. Wari kuti ivo izvezvi taakufunga kuti munhu mubodzi akawerenga bhuku akaripedza
tobva tamubisira mazuva 4 akaverenga rimwe akapedza tomubisira mazuva 4 pamutongo wache wokugara mujeri. Ndokuita kusvino kwai munhu anokwanisa kuzoita kusvikira mabhuku 12 kuramba tichitenda dai zvaenderera mberi zvakadando. Ipapapo kare Trump agototi ndakutoita kuti ICC dare guru ropasi rese riya vaita kutoti izvezvi takutorisa pazvirango zvoupfumi nekuti zvaipuwa benzi pembe yacho mbana anosara mhanduwe pakaita kunyangariwa. Asi rekai tione kuti zvichasvika papi izvozvi. Tiri ipapo, rekai tigumire pano kwaNyasi. Ndini wenyu Mhanduwe, onawo.